uhure hakuna anobvuma semuchato. Muchato chao unotombotora kana 15 minutes vanhu vachiramba ndingachato here kana ozoti papa kuti tangoti tizviitewo sekungoitwa kwazvinoitwa nevamwe. Asi chinhu chakanaka munhu angodaira kuti ndoda kuchata uhure haungabvumwe. Uhure unohwitineswa nemunhu akauriwa. Handiti mazvona ndiye co-witness iyeye ndiye chete anotitaura nokuti pamunohurana hakuna vanhu vangahurira nemaziso medu kana kuti zvingade witness zveuhure. Hakuna zvinhu zvakadaro. Mani munhu amukwira maniwe mukadzi ataure kunyaya kukwiriwa nemunhu mana vasina kukwirana naye mani. Ndakaregerei kudzima kana ndikada kuti ndinyatsovhurirwa gepu chaiko ndinoya ndichiripota kuna amai kuti mufungidzire kuti vari honest, vanhu vechijoka, kuda kutamba nedare kana kuda kutarisira pasi, kuda kudzikisira isusu. Vaitaura vega muno ndakanyenga mai ava handina kurara navo. Kana madzimai vangu ezvino mune mwana ari kuyamwa apa vachitaura kuti inini mutezo wangu haushandi. He told us like that. Ndakaguma rini kurara nemi nguva yakareba zvakadii but pane mwana aripo kunyengana kwenu nevava, kunyengana kwenu amai varume zvatinokuitai. I'm sorry to say this. Handiti kana ndakuda kuita zvinhu zvangu, handiti ndinoita zvinhu zvokuti imimi mumire mukati medare muchitipupurira idini. Imimi semukadzi wangu ndimi mune muchindipupurira kuti handisiri kweni ndiri hure, ndiro hure ndozika mwana wandohura navo ndivanondiudza kuti hure. Imimi munobhadhara wacho wamuri kutaura kuti hure pamberi pedare. Pamwe akutorwara ini kutochautaura choga mondouraiswa kuuya kwaapiru kuratidza kuti kune vamwe vanhu vada kuchinja mastatement nekuita sei. Saka ikatorwa pasocial media inobuda iri zvairi. Baba ava musuya vakataura kuti ndakanyenga mai ava asi handina kurara navo. Mese maizvinzwa vachitaura but voya panapo kuti handina kutaura kuti ndakanhingiringa zvakandibata zvisingatomboita. Kana uchida kuuya kwaapiru, huya kwaapiru nedzimwe nyaya nemamwe mastatements, kwete kuti unoramba zvawanga uchitaurira dare. Handirware kaini. Ndingati munhu zvawataurapo ndotadza kuziva kuti wakataura kuti chii. Ndopa mutongo kumunhu ari kuramba kuti handina kunyenga munhu, ndokupa mutongo ndiye ndichirwara. Hazvisiri izvozvo. Itorei ibude panhingi panhingi pekuti munhu zvaanenge achitaura zvinobuda toti izvinoso tingata kuti playai nhingi yenyu vakomana tinzwe kuti munhu aitaura kuti chii mudare. Tisaitoke tinopenga. Tsanangurai museyamwa zvamamiri kutsanangura. Baba vasondora pfuura vakatongwa nenyaya yokudanana namai avo. Adzimai venyu mavasiya here? Ndevapi? Ambuya vakanga vachiramba here baba kuti vakanyengana nemukadzi mwana aichema vakabvuma mudare kuti vainyengana. Asi vakazodzoka munonditaura kuti handina kutaura izvozvo ini. Just imagine 55 years pandiri panapa. Handimwe doro handina mvura ndakarimwa pakuti munofunza kuti maybe paanga achitaura anga akadhakwa. Yendi saka baba vanhu vadzoka kudare neapiru vachiramba statement yavakambotaura wani, vachiramba zvakare kuti havana kumbonamai avo. Saka baba ndo zvamauya nazvo here kudarira nhasi mungumama chitaurira idare ini nyaya yangu yandauya nayo ndeyekuti pamutongo wakabuda kana matauriro akaitwa munomu ndakaona kunge ndiri kuda kubirwa neava pakuti ndakadanana neye mukadzi wangu. Nekuti musi uya inini shoko randakangodzwa ndekuti mai ava vanyepa, wakana mukadzi akasvika kudai haanyepi. Ini ndakatobva ndatongovhiringika kana pakutotaura handina zvimwe zvandakawana kutaura zvakadii zvakawanda. Aindaura nani? Nedare.
Tinovaziva. asi muromo Ndati tinovaziva here. amuazima Tingamirire. Kosemu kuti pomera nyaya yakadai. apa ndapomera ima ndakupomera imimi ndopomera vanyebi ava Aiwa, mukuti dare rakati mai ava havanyebe. mukadzi akasvika kudai anganyebe here iwe munhu akakwiriwa mhani anotaura mhani munhu amukwira mhani iwe mukadzi ataure kunyaya yekukwiriwa nemunhu mhani avasina kukwirana naye mani ndo zvandiri kuti imbavava zvinhu zvavakaronga izvi zvekuti chii kutangira pandiroda kutangira kuti vakandinyebera sanangurai mase kamusense of appeal uyu anotaura kuti mwana wangu ndiye akatanga kusvika pamba pake ndokuti azive mumanharo akadaro akadaro handiti asi ni mwana wangu akanga asipo panapa asi akatotongerwa kuti akasvika zvechokwadi mwana wangu haana kusvika kumba kwomurume ndakuzodzokera kumba haana kusvika kumba kwomurume imi nhasi zvamauya muchiisa dhifensi yemwana mauya naye mwana wacho handina kuuya naye ipapa hangu ndoti mwana ndiye atanga nyaya handidya but ndine dheti randiroda kubata rokuti murume uyu anoti musi waazobva kubasa uzvo ndo musi waaziva waazouya manheru akuudzwa nemukadzi kuti takadanana zveshuwa haana kudaro here sedare mubvunzei hauna kudaro kuti musi wemanheru awabva iwowo kubasa ndo musi waaudzwa nemukadzi musorema inini kuti ndizvizive zvinhu zvazvakavanzika kuti ndizvizive mwana wangu ndiye akanoka akatotanga kutonetsana neavo kwete kuti hanzi mamesseji ndakazoonawo zvangu kana ekoneti iripo inogona kutotibatsirawo tinokupai tsamba moenda motora nhamba dzavo nenhamba dzevavo kuti tipedze nyaya dzacho pane kuti tipedzere dare nguva izvozvo zvakatonaka ndinotozvida futi Asi imi nemuromo wenyu menyu mwana wenyu akanyepera kuti akaenda kumba kwevava enyu mushuya kuti ndapinde nyaya yemurume makapomera mamusirei mwana andati hangu sekuti mwana akataura pandiri kuda ndepekuti dheti racho iroro ivo vanaro here avo ravanoti ndo musi wavasvika wasvika mwana wangu akasvika kumba kwavo vanaro here kwenyu ramunofungidzirwa nderipi ramunoti muri kufungidzirwa nderipi ungarizivewo here mumwe wangu teererai zvamuri kubvunzwa ramunoti munofungidzira nderipi ndoriziva nderipi musi wa5 rakaita chii chakaitika musi wa5 musi wa5 ndakati ndichibva kubasa ndaida kuenda kumbondoro ndakabuda na9 ndichibuda ndichisvika pamba ndakatoona uyu murume aripo apo ana mai avo mai avo akatoti muri kudiwa nababa zviri kunzi kune mwana asvika kumba uko achitaura kuti siyanai nemukadzi wavo nababa vavo nababa vavo zvakanzi zviri kunzi kune mwana ndiye mwana mumwe chete wamutaura unyebero iye ndokuti ndiri kuti akanga akutaura ndimai ava vachiudza ava nokuti vakasvika avo baba ava vatove pamba pamai ava mai ava vachiudza murume wavo kuti baba vamuri kuona vauya pano nenhau yemwana anzi abva kumba kwavo anga achinetsana nadzimai vavo kuti siyanai nababa vangu anzi kupomerwa ka amaiziva kuti zvaari kupomerwa achinzi anzi nhasi mauya kuapili nenyaya yamunyatsoziva because idefense she was supposed to be here kana kuti ari murume angada ari panapa muchiti uyu mwana wangu uyu arapo mwana wachona ndiye ari kunzi akaenda kuna baba ava kunodii kunotaura zvaakanga achitaura handiti mwana tomubvunza tine mabvunziro atinoita vana ipapa ndo pandakakaitsira appeal kuti ko pakazongonzi mwana akapinda kunokubva kwatova nejudgment iye mwana wake asina kuita futi sezvatiri kutaurawo nhasi semazvamuri kutaura mambo dai mambo akanga inzwai kababa mambo uhure hakuna anoubvuma semuchato muchato chaunotombotora kana 15 minutes vanhu vachiramba ndingachatowo herei kana ozoti papa kuti tangoti tizviitewo sekungoitwa kwazvinoitwa nevamwe asi chinhu chakanaka munhu angodaira kuti ndoda kuchata uhure haungabvumwe uhure unohwitineswa nemunhu akauriwa handiti mazvona ndiye kowitnesi iye ndiye chete anototaura nokuti pamunohurana hakuna vanhu vangahurira nemaziso medu
kana kuti zvingade witness zvohure, hakuna zvinhu zvakadaro. Isusu tanga tichifunga kuti mune defense munotaurirana defense apa takateerera muchipwisana nemunhu apa. Mai, murume uyu akauya here pamba penyu akawanikwa aripo nababa achitaura nyaya iyoyo? Munhu wongosumuka pamba pake kuti ndinoda kuenda paanyoni apo ndinoti vanyoni mwana wenyu azoningira. Zvinoitikawo here zvinhu zvakadaro? Ndozvatoda kubvunza iye murume pamusoro imamo ava mai vanotozviziva, vakatouya vakatobvudzana namai ava zvemuchivandi. Ini ndisingatozvizive but ndasingatozvizive kuti pane nyaya iri kutoitika. Mangu the following day ndo pakauya mwana wacho achitonoka kukukukuku vavhura kwanguri kuma5 ndokuma kuma past 5 to 6 vavhura vatotanga kutonetsana siyai nezvamuri kuita nababa wangu so and then ndobva ndazobvunza kune vese ivava vari tu vakandirambira vandazoshandisa mamwe maprotocols ekubvunza amai ava kuti ko imimi nhamba idzi sei makadzisevha muchidai dzeuyu. Amen. Vanotengesa mashamba manhingi manhanga ndofunga anenge achiti mati mandibvunza kuzamaya namba ndakaiona ko apa zvaitika baba ava nababa vaitowirirana tichiwirirana kubasa zvekubasa ndetoti ndikaona mameseji zvekubasa ndetoti pamwe baba vakutaura ndikatanga kuona mapika amai ava ndikaenda azimukuzidza saka murume wenyu charoda kutitaurira pano chii chekutambise mari yetransport yacho batana mukadzi makairatidzwa nayo kuzotamba nedare rangu pa inzwai message yacho makairambidzwa nayo ini makandiratidza mukati ona zvekuita mai ava pamwe ndandisingaziva hangu kuti zvii zvaitika pekutanga ndasingatozendo saka pamwe amai tiri varume muchitiona takadai ndakaregerei kudzima tiri varume kana ndikada kuti ndinyatsovhurirwa gepu chaiko chaiko ndinoya ndichiripota kuna amai kuti mufungidzire kuti vari honest vanhu vechijoka kuda kutamba nedare kana uda kutarisira pasi uda kudzikisira isusu vaitaura vega munombu ndakanyenga mai ava handaurara navo kana adzimai vangu ezvino mune mwana ari kuyamwa apa vachitaura kuti inini mutezo wangu haushandi. He told us like that. ndakaguma rini kurara nemi nguva yakareba zvakadii but pane mwana aripo kunyengana kwenyu nevava kunyengana kwenyu amai varume zvatinokuitai. I'm sorry to say this. Handiti kana ndakuda kuita zvinhu zvangu handiti ndinoita zvinhu zvokuti imimi mumire mukati medare muchitipupurira idini. Imimi semukadzi wangu ndimi muchitipupurira kuti ava shuwa zvakazodai zvakadai vachienda vachirova ava. Saka isusu nyaya ambuya nyaya toda kuti titaure tinenge tichida kuti padare pabude yatinoti transparency kuti umwe neumwe patiri asununguke. But ukada kusununguka hautsamwise dare. Handiti mapoa handisi munhu wekuti ndingapuhwe mukana wokuholda dare ramambo rakakura rakadai rokuti ndinoteerera chunhu ndotaura chisina kutaurwa nemunhu ndotungamidza ichocho. Handisi pakuuraya misha yenyu. Misha yenyu ndiyo yandinorwira. Muchibva panapa ndakati mhai zvamaona zvine kunzwa izvi torai muraso mochengetedza musha wenyu moenda mberi nemurume wani wenyu. Handiti mapawa nyaya yakanga iri panapa ichitaurwa sekutaurwa kwayaitwa aikona zvokuti taitaurira kuti mangwana tichazoenda kuapiro. Handiti tapa mutongo muno baba vekwenyu vakati ndanga ndichikumbirawo kuti mutongo uyu udzike tikati musina chamakabata mutongo hatidzikise musi wamunouya makabata zvamakabata handiti ndo patinodzikisa
tichitarisa kuti mombe dzenyu dzibve pa5 dziende pa4 handiti mapona, asi muine chamakabata. Vakati mombe 2 dzekutanga ndiri kubhadhara, so madhetsi ekubhadharwa kwemombe ndokusiyai muchirara pasi naamai vangu. Ndokuudzai zvandiri kutaurai pano, munosara muchirara pasi. Munhu kana uchiuya kwaapiro, auye kwaapiro uchiakyuza davi, unouya kwa isusu. Kana mukapomerwa mhosva imimi yekunzi matuka amai ava, tinoti nhai mhai, amai vakasvika vakadai, chavangawire kudare kuzotaura kuti mavatuka chii? Vanombopenga here pakugarisana kwamunoita navo, imi muchipindura kuti aiwa vapenge? Saka chii chamunofunga kuti ndo rungave ruvengo rwokuti munhu auye kudare akumhangarirei zvavari kutaura izvi? Ndo matauriro atinoita, kwete kuti tata amai vakasvika here ava ambuya avo vekunzi taitonga pabanga tichirohwa nehana navo. Vatingataure su kuti mai taitaura kuti mai avanopenga here kuti vataura kuti munhu wandionera muviri wangu. Endi vaitaurwa pavairara navo vachiudzwa kunzi ndakarara nemi kumba kweshamwari yenyu, ndikarara nemi mumba mangu, ndikarara nemi mumba mangu, vachitaura padare. Handiti mapona, chii chingafunge munhu nyange ukanzwa nemari baba vekwenyu, munhu achifamba mustriti umo ongofunga kuita utsinye hwakadaro hwekuti ndakarara navo vakandinyenga? Nyange Mwari havadi zvinhu zvakadaro. Hakuna munhu wechikadzi pa10 vakadzi tinogona kushaya 1 ane pfungwa yakapusa kudaro, kunze kwechibhanditi chete chekuti munhu makanganisana mambenge muchidanana, munhu wosvika pakuti andirepa, munhu azodii. Ndo zvinhu zvatotarisira kuti zvinogona kuitika, kwete nyaya yekuti munhu ataura kuti ndakanyengwa nababa ndikarara navo pakati nepakati, achiverengerwa munhu vachitaura. Kana vachifunga pfungwa dzakadaro ambuya vanenge vane mwoyo wakaipa. Mai vari kugarirwa pasi ava mangwa, mai vari kugarirwa pasi ava, mungatondiuraye zvenyu mambo nekunditonga. Mai vari kugarirwa pasi ava, izvozvo vakabviswa kuenda kumusha kunohwandiswa kuti vanzi vakarambwa kuti nyaya ite value kubasa. Ava vari kugarirwa pasi mai ava kubasa kwenyu, kubasa izvezvi mambo pana ndichida kusvika muna kunditi kundisvika handiti ka ndakandititi musi wa5 handiti ndo atiri kuti vakaudzwa nemurume wava. Ko ava vakazenge vondienderei kun'anga kana kuenda kwazvimba kunonditsvagira kuti tinde zvekuglazi vachitotaura nemameseji. Baba ava vakauya nesimba rekuzoti vamhan'ara handiti ka mushure mekunge ndaa kuti nyaya yenyu yamakuramba muchinditaura. Tandanga ndichifunga mati simba rekudii kumagirazi kuita sei? Munhu akatorerwa mukadzi wake, ndoda kukuudzai baba mugare makachenjera, ndinotsamwa to the last extent. Ndine mukadzi wangu nevana 5 wandiinayo, ndonzwa kunzi muri kutora mukadzi wangu, I can do anything. Ava pavaienda kwazvimba nekudini dini, aikupai ripoti yekuti vainhasi vaenda kwazvimba ndiani? Zivo vaitondifolowa nevazukuru vavo vanogara panext pangu aripo here, ende pandinobuda vanotondifolowa. Foni kamuri mudare ka? Aiwa, mandifonera kotine mameseji ekuti tiri kutaura tese. Chinzwai ka? Uya nawo. Utangirai baba munyatsoona vanotosedza paleprumu baba ndaenda kubasa ndabuda ndikubuda nguwai gologa ndirari nemukadzi wako kutoziva kuti ndikubuda nguwai taura chokwadi chinhasi chandogona kungofira muno Mune pamaitaura nawe here pamafoni muchitaura nyaya dzerudo? pari kupi? Zvese hazvina basa, tinozviita Zvinoitwa izvo. azvitye. uyu murume akasina umbowo kutofurirwa nevanhu
kana umbowo kana kutoziva haana ndoita umbowo hupi mwana wake akauya chinuka mwana wangu haana uyu mai ava dai vachitoda zvekutotaura usita kuti wamurika mukafungidzira kuti munokunda yesidedi danana nayo asi yakananga imasonanga mumu ndo zvandikuti ngatichenda yakananga imi asonda pamwe kwarinoregere kurinangana vakarana musi wa 31 murume wavasipo ari kumusha kuti sei yakananga imi ihurezvo saka mukaurona imombe muromo iwoyo koya waida kuti nditenge prize kuna bhudhi mombe wakansela chinzwa yakandikutaurireyi ndiri kuda mombe nemuromo iwoyo wamataura mananga munhu nehwai yangu inhanzitorina kwangu kokuti tikutenderei kuti mutaurire mukadzi womunhu kuti hure pamasopedu mambo handizvo here ndo varitotaura kuti hure nevo vakanokuti vakahura naye mambo mamamuchibhoti mamahure aya of course ndinotonga ndendaona hure womunhu ndisvika pakuti baba vanga vasina tutaura tichiendera chiwirira handika mukataura zitotaura mambo akataura kutaura saka ngati mambo havafanirwe vanofanira kutaura zvakati vanofunga hazvidi kuti manje inini kune vamwe vamakamboitira zvenyu izvozvo kwete muno handi mava kuzotonga here ndatowedzera ipo paya hamutaure nyaya yekuti mukadzi womunhu hure hau chirudzii mune zvimwe here zvamuda kutaura zviri nani tani izvezvo ini kuti pane chandichataura ndatoona kuti hapana pamwe nyaya yangopera nasisi wacho mupurisa vaive apa mupurisa aita sei shuwa handina mupurisa aita sei handina chandotaura nekuti ndinoda kuedza kuti baba ava pekuti musvike pakuudza kuti hure iri muri kutotipa umbowo kuti hamuna respekti ndokuti majaira kuhura navo vakadzi vevanhu ndo zvamavinga kuno kwapiru kuzozadzisa kana muri kubasa muri bhosi kubasa isu takabvawo kumabasa tairema famba nemarendi kuruza kubasa musatitarisire pasi kunyanya imi ndimi muchiriko mune simba rekusenza isu takatoendawo kumabasa tikatopedza tikadzoka uyo mudharara apo is a former headmaster by profession uyo mukadzi uyo akanga aishanda mukanzurumu ini ndakashanda ose mabasa atidade nawo ekuti munouya muno moda kuti kubhosta kwamunoita kubasa uko muchityisa vanhu vanenge vari pasi penyu takatonga vanhu vakaihura nevakadzi vakawanda muno vakadzi vevanhu ukatarisa nyaya yake anenge ari bhosi anorongera majuti tine mukadzi waihuriwa panhinga paaisiya murume aendeswa mumugodhi iye munhu wobudapo nanga straight kunohura nemukadzi womunhu akabatwa handimapawa bhatika muri kutaura kakumukadzi womunhu kuti hure ndirikutorwadziwa kwandirikuita kutotaura chokwadi mupurisa wamuri kutaura pa ndewei kwatiri iye zvino nyange akauya panapa ndirikutoziva kuti ndikansela ndo zvanenge achitotaura andinomuzira anogara achiuya akupi ndomuzivira kupi ane basa rei agara mupurisa wachona ari kupi ndime muri pano muzuya izvi mambo kutotaura chokwadi ondisumudza indi kugarirwa pasi chero kukomboni kugarirwa mupurisa kudii kwake iye anenge achindidadira kakuti hamuna ini ndiri kupfuudzira mutongo wavo mberi mochiuti plus 1 mompe nehwai yekuudza mukadzi wemunhu kuti hure pamberi pedare redu ende iye vari kutaura kuti tinowirirana naamai avo izvezvi mhuri yangu yakatopazika 100% kwete kunyepera dare zvinhu zvamwari vakaenda kunoita maprojekti yekumari mari ipi kwe nhai mambo mombe yamawedzera ndeyenyu kana kuti ndeye
hatisiri nika kweni ndiri hure ndiro hure ndozvika mwana wandohura navo ndovanondiudza kuti hure imimi munobhadhara wacho wamuri kutaura kuti hure pamberi pedare pamwe ndenisha akutorwara ini kutochautaura choka mondouraiswa nemunhu wakutotaura choka ndotorwa zvirwarira ini ndinotya inini zvandinokumbira mambo hangu ukaona ndichibvuma uyai kwapiruka ndokumbirawo manoti mai manoti ayo tinokupai but isusu hatimire pamutongo wedu mai isu dheti redu rikangokwana chete kana rakatokwana izvozvi musi wemande ndo basa ratichiita rekukuitirai ma-LC4 apa ndotakuonai ndokukumbira manoti chete nokuti izvozvi ndoda kuexplain hatikupei manotsi acho hatikupei hatikupei toda kuona ustabhoni wenyu hwacho kuti hwakamira sei ndosaina kuti kudii baba apa ndisati ndambotaura kana chandataurawo ndechipi mambo ini hamusati mataura ndiri kuda kutaura kuti inini atakupai foni apa inini ndati hamusati mataura here handina kutaura baba ini muda kutangidza aiwa kuti uyu nditaure mega mamusikondipindura kuti akati zvakati akati zvakati akati zvakati mambo tinosenza nezvavakataura pakutanga zvanhasi zvekurunda izvi pachavo iwe uti kana wasvika ikoko unotipa nhamba dzageneral manager wepakampani penyu undipewo unotaura kuti zvanzi namabonge undipewo nhamba dzenyu namambo kana ndokupa dzangu svikovapa kuti kwanzi ndibhipei apa namambo we want to be respected nemunhu ukaona tichikubvumira kuti dzoka kwaapiro mwoyo wangu unenge uchiti saka bati mambo hamuna kundipa mukana wei wokuti izvo zvati ndemameseji ake neini asi uyu matora wami mameseji ani angu naye uyu kuratidza kuti angasina umboone nyaya ipopo amlanteera zvinhu zviyandiya chaichaimushini matangira maita mutora nyaya idzo atoiti pindura pama atikotaura mama ane mari ipi ainaye anotaura kuti mari yatinoda ane mari ipi ndipewo rimwe dare sa moti ndisina kutaura moti ndibude uyu munhu wandaitaura nayo yachiratidza kuti hana umboona